Kuna panapa pakavakwa new station yemakombi saka zvakatisa initiative yakaitwa natanzania pamwechete nevagari kumbosha chinhu chakamira sei muiona sei kunge pano pachivakwa but isu takatarisa kuti muri kumboshanda pasati pane mastructures akaita sekuti makombi kana kuti misika yadesignated yavakwa nemazvo isu neinitiative kumbovaka kusvika patiri now nepamave muchiona chiri chakaita seimimisire makombi ndezvipi zvamungade kuti zvimedzerwe panapa pane station then iri nyaya yemubhadharo yepanapa pakulodzera makombi panapa chinhu zvakanyatsomira semukubhadhara mari dzakakura sendemi profit iri kuwanika here nyange iri panapa asi hakunei vamwe vachiri kuita makulodhera kunze vanolodhera kunze vemushikashika vasi kuafekta here kana munge muchilodhera murenki nevamwe makombi nevamwe vano vachilodhera outside the renki ipapo pangagadzisisei kuti ndechipi zvamwe zvingade kunge zvichiitwa kuti pave nekushomeka kwevanolodhera kunze kwerenki vamwe vachilodhera kana ndori kunze unendirisego batari kunze aiwa ndicho chiro pacommunity paitano pacommunity radio harare tino kulomboshava showground panew bus rank station yakavakwa kuno pakashona kansela vachitiratira initiative kuitwa munzvimbo ino ramai makateerera pacommunity radio harare takakwanisa kuvaka this rank ino yange yaane about 4 years yakamira saka pandakangopinda ndakabva ndakwanisa kuti toda kuti tisave life yevanhu vari kutsikwa uko nepamusaka pekuti makombi aivhara road zvakare nekupusha kuti tipiwe funding yekuti rengi ikurumbidze kupera kuti makombi ese apinde murengi saka so far ndo achievement yatakwanisa kuita makombi nemabhases ese akuya pano parengi hakusisina macasualties emaaccidents paroad vanhu kutsikwa vachatsikwa parod saka apa zvambosara zvazvidiki zvakazvichemwa nevabereki matoilets funga by end of the next month tinenge taane state of the art toilet yedu yekuti yepay neyefree saka as Goromonzi Road District Council councillor zvinotarisira kuti panguva diki showground inenge yaimwe yaane chimiro chakanaka takatarisa kuti anzi site nemastructures emisika nekugadzirwa kwemisika yakanyatsoona ipapo ndezvipi zvamukurunga kuti pange pane mastructures emisika anowanikwa ari parengi always in place nyaya yekuti tiite mamarket stores akanaka because patone maproposals akatouya kucouncil kutoti tinenge taane market stores edu yekuti anenge akanaka ekuti chimiro chaicho fesi yepashowground panapa inenge yasiyana zvese izvi zvemiti nezvemapuranga panenge pasisina tinenge patenda ane fesi yakanaka yecouncil yedu yenzvimbo yedu saka uye vanenge vachizoda kushandisa misika iyi kana kuti ivo makombi anezenge achilodhera muno murengi mubhadharo wavo unenge
uchikwira kana kuti unenge wakakwira zvakadii nekuti vanenge vachida kuzowana uraramo kubudikidza nekutakura kwevanhu vachilotera muno. Yes, izvezvi kombi yangopinda murengi medu petiri kungobhadharisa $, ivo vari kuti $2 kuenda kutown, saka imari iri pasi diki diki yekuti haingamborwadzisa pane yevakomana vemushikashika vanozo kana vari kumushikashika uko vari kubhadhara $3, isisi we are just charging $1, ende munhu kana ari murengi kungoswopinda mukombi, kombi haisi kutora nguva kuti izare, in less than 2 minutes kombi inenge yabuda. Saka handione kuti vanenge vachienda kurodhi kunomira kurodhi pane kuuya muno murengi uchilodha motikari yako pasina vakomana vaye vanolodha vemushikashika vaya. Ende zvakare mamarket stalls edu anenge ari akuti vanenge vachimashandisa vanenge vachibhadhara kamari kadiki diki kukanzu. Pari zvino yakapegwa izvo zvinenge iri only $15 pamwedzi, saka vanenge vachiita bhizinesi ravo vachiwana mutengo wakanaka. Tanzwa vakomana vanoita nezvekutakurwa kwevanhu transport vachita kuti munomu hamuna structure kana panorasirwa mabhini kana maenda kutoileteni munowanikwa mune zvigubhu zvekuti vanhu vakuzoitira muzvigubhu iye marara angoraswa pese pese. Ande zvipi zvamukupuromisa kuti nenguva isipi munogona kuti magadzirisa kuti pange pane pekurasira mabhini uyezve pane toilet nenguva ipi sezvandambotaura kuti kupera kwemwedzi unouya tinenge taane structure yedu yetoilet, zvakare mabhini ndofunga ishu iyoyo takatoireza nezuro tatine mabhini eplastic, saka tiri kuti mabhini eplastic ndo atiri kumbofanira kushandisa izvezvi ari murengi, vakomana vanomaziya zvavo, ndo atiri kumbofanira kushandisa nguva diki diki within end of next month toilet inenge yapo iripo yachembera hayo, asi tinenge taane itsva kupera kwemwedzi unotenga. Ndochi chikuru muno murengi kana pasina matoilet ka ndochigara kuti marara anokandirwa kope kopedza mushikashika vanongotanga kuti panze bwezi ngamutanga maiswa bhini munomu netoilet first of all neshet kansela vari kupromisa yavo kuti vari tiwe very fast bwezi toilet nebhini chinji yakakosha kana pasina zvinhu izvozvo sabari zvemurumboita seni but matoilet acho yuko akazara ese waziya hapana rengi ngaiswe toilet kana ndanzi irengi ngaite toilet bwezi ndoti motika zinyatsosinga chirengi dzese nemabhini makaitwa mabhini nematoilet tokuwirirana aziya ndochinji ati kuchema nacho kana pasina bhini netoilet tika tiri kuafectwa nemakombi anenge amira kunziro wozi mimukoma mako yamida kukwira kombi nangu muchiona makombi ari murengi munopane tro amira mugamu hapana pamungambopinda murengi munonongomhanya mugamu. Chechipiri matoilets wosofa makombi asi kurenga munomu auita mushikashika kunzo kumamwe arimo hauna but mushikashika ashaike varikuone makombi akanzi azara pa zvigubhu zveweti zvinenge zvatozara anongoitira muzvigubhu zvaunoita kutaundi murengi munomu chatisingaitiwo kuzobatwa tautini mumwe munhu achiita mushikashika kunzo indonozoona zviri nandibudewo nebhazi kana ndakabata droiri ndakabata drondiri papa dendori safe danonge ndakamira pana apa neipinzwa vanhu vangu vandoziva makombi ese anofanira nguva yakuno kuti tishande pamwe chete muno makadzara mahaizi akanyatsa kudzara chazvichazopesa amwe ese anotoenda panze otoita mushika sesande ndokutaurira sande zikanzi dzirenge muno muchazichazo sande zikanzi dzirenge chazichazo dzinozara panze zisa ozi muno mune mazara rengi diki futi renga namatoilets rengi yese inonzi rengi inofanira kunge netoilet bozi isu tisoshandira murengi hapana kandiatinanzwa udonorasa mvura ndada urasa mvura noenda kutoilet yekubhawa kubhawa kwanhu umwe unopinda mutoilet nakutodzoka kubasa unofanira kunge wandiro toilet pabasa pangu mapepa afana ngokanwa pese pese bhini rakakosha bozi korera tiri korera ndochichatochemana tiende korera yakabata zvishuwa vanhu vanofa